Alright. Uko wakwasha. Isikati ku 5 o'clock. Ubona. Na usichiverengwa na Madface Elder Skelter. Amani. Zviri kunzi Batman Place igrupu ratekeshera chaizvo. Chinzwe zvizere kubva kuna reporter wedu wesign language chamisa. Ukoshi podcast connection ya Joshua ya sisi tusasiyawa sisi kukuwashawa chaha. Apa vari kuti maproducer pane mamwe ari kuganza ivo vachipanza vasina kusenza. Chinzwe zvizere futi. Vari kuti chando kutonhora zvachaita kudai vane mabhebhi musazomitisa vana vevanhu. Apa vari kutaura kuti dance music yemuruwa inoda kuti tibatane, kasi inini ndapikisa pamusoro pekuti ini handidi kubatana nevamwe. Apa vakuti vese vanga vakatarisa pavhidhiyo murimbwa dzevanhu tatenda.